Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chiconsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nokurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Yes, hanzi hondo yekanzuru nemavhenda iri kupfuurira mberi. Vanhu vari kuzama kutsvaga kurarama zvinhu zvakaoma. Hapana munhu asiri kuzviziva kuti zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakaoma. But ndisati ndapinda munyaya iyi, ndine mapictures andinoda kukuratidzai, ndine video andinoda kukuratidzai, ndine nyaya dzandinoda kuti titaure panapa pamusoro pezviri kutaurwa nemavhenda. Toonesana kuti zvine musoro here kana kuti zvine musoro here. Ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo. Handitika tunoita sei tunodzifambira nyaya dzacho dzese, and hatina munhu watinotya, hatina munhu watoita sei watinovhunduka. Handitika tichingori panyaya iyoyo tiringotaura izvo kuti munhu ngaarongeke mukati meupenyu. Vhurawo bank account. Handitika bata Michael panhamba idzo dziri apo idzo okuvhurira FNB account. Woita sei worongekawo, woitawo munhu pane vanhu. Mari yogara mubank, kwete kuti igare mumba pasi pepiro. Handitika right. Pane mapictures aicirculate pasocial media mazuva apfuura ayo. Let me start with this one first. Mazuva apfuura ayo, let me just make it bigger munyatsoona. Zvikanzi toziva zvedu kuti vari pakutsvaga, but Harare hamusi mainyanyira here. Ndokona imwe yakangotorwawo nemunhu anga ari mubuilding mudenga kuti eish, zvichiriko here zvinhu zvakadai so, hatisi tanyanya here. Then paitawo imwewo yakatorwa iyo ana maunzi vachitenga zvikanzi aiwaka zvimwe zvese tenga inyu kunana Pick and Pay, but mavegetables ende munotenga kunani kune ava vemumugwagwa. It was a way yekuita sei yekupromotana nekusumudzirana bhizimusi, because tikasabatsirana, tikasasimudzirana isusu pachedu vanhu vatema, hapana kana munhu wana anokwanisa kuzoita sei kuzotibatsira. Handitika but zvakaoma kudaro zviri kunzi Nekanzuru. Chimbomira izvozvo zvamuri kuita hazvisiri izvo. Chimbobudai mumugwagwa, tiite sei tigadzire mugwagwa inge iri clean kuitira kuti sadhiki painouya mugwagwa inenge yakachena, zvinhu zvese zvese zvakaita sei zvinhu zvese zvakarongeka. Ameno kuti sadhiki bho here kana kuti bho here. It seems like kuti vakuru vedu vari kuda vaenzi kupfuura vana vavo, because hey, manaisiro ari kuitwa muguta vasati vambobvira vamaita kuti tawina maelection rega timbonaisa timu redu rinakirwe, vanhu vedu vakativhotera vanakirwe. Saka vaenzi vanenge vakati koshei kupfuurani kupfuura isusu vana mawana. Saka rega tinzwe kuti mavhenda ari kuti chii. Ndiri kutotya izvo zvino ndogona kubatwa, polisi iri kutouya, kanzuru inouya nekuseri. Saka time iyo ikai atori mawani. At least vakatipawo kana kuti permit fee per day yekuti munhu auya kubasa anobhadhara kana kuti $1 a day okwanisa kutengesa. Amenoti muri kuona sei yataurwa nehanzvadzi yangu. Hanzi at least ngavatipowo kamutengo tobhadhara at least $1 totengesa tokwanisa kuraramisa mhuri, because nyaya hombe iripo pazvinhu zvese zviri kuitika izvo. Vanhu vari kuda kuti mhuri dzavo dziite sei, mhuri dzavo dzirarame. Amenoti munoiona sei nyaya iyi, because munhu akasashanda hapana kwaari kumbozwana mari, nekuti zvamanje kunonzi kuchi zvamanje kuma industry kwacho hakuna mabasa chaiwo hakuna. Titori nevanhu vakaita sesu isusu takutosvikawo kuma 40-50 years tisina kana tombobvira taenda kubasa. Handisi ndega, nditori nevamwe vanhu vakatowanda vandoita sei
vandotozivawo ende iwo ntoriwo futi nevamwe vanhu vakawanda vaunoita sei vaunotozivawo futi vasati vambobvira vaita sei vaenda kumabasa. Saka hanzi nyaya iripo ndeyekuti ngavatibvumbirewo tingokwanisa kushanda, tikakwanisa kushanda tikaonawo kamari mbichana zvinhu zvedu zvoita sei zvoenda kumberi, hatimbofe takaita problem nevanhu. Rega tinzwe mumwe wacho kuti ari kuti chiyo zvitotengawo chibaga chandifamba ndichidya chandandisingakwanisa kutenga muno mutauni ndochionera kumajecha. So vending it's okay, ngaiitike but ngavasapote mavendors through kuvapa mabhini, kuvapa zvekushandisa kuti mutauni mugare makachena. Ndo maonero andoita nekuti basa racho hakuna asingazivi kuti basa hakuna. Basa muZimbabwe hamutorina kana basa. Hanzi ngavasapote mavhenda, ngavapewo mabhini, woziva kuti mustriti rega rega pane bhini, vanhu vakatengesa voziva kuti vari kurasira marara mubhini, because ukazomukirawo muHarare womakuseni kuma5 4 unomuramba nezvamunenge makaitwa nemavhenda. Vanenge vakasiya chibage, vakasiya anonzi machiya, matomatoes, mamwe akaora, machiya zvinenge zvisina kumira mushe. Ndosaka uchizoona sometimes kanzuru inozoita sei inozoita hasha zvekudaro, but hanzi kanzuru neuku, polisi neuku. But chikuru ndechekuti tese tiri maZimbabweans ngatibatsiranei. Saka hanzi ngavatibatsirewo isusu semavhenda tiite sei tikwanise kuraramawo. Vakatisira mabhini toziva tichipedza tiri kuklina panhu pedu torasira marara mubhini, but mabhini acho hamutorina. Ndo nyaya hombe iri kutonetsa, hapatorina pekurasira marara pacho. Rega tinzwe mumwe kuti ari kuti chiyo even tikanzi hatichatengese tinorarama nei. Ipapo vanhu mona tinongobatwa, tinongosungwa, tichinosendera, tingobhaiswa mafaindi, but tinongoramba tingoitawo nharo nekuti hapana kwatinoita sei kwatinoenda. Tinongorarama nekutengesa. Tatonzwa nekusungwa pano tichingoendeswa kusendera, todzoka kusendera tongonobhadhariswa faindi, todzoka futi kuti iye kanzuru city council inongouya futi ichingotitoravo, ichingoenda ikambotora staff yedu inongoenda nayo inorasa. Asi hatimire kuna unohodha, tongonohodha tiramba chita sei tichingotengesa, ndo mararamiro edu. Saina ndione unge mavendors are wrong unless kana amene kuti mungavatsvagire kupi, maybe kumazi movaisa ikoko totera tinodzoka nawo tongotedzerawo zvavada kungotiita. ava blaza vakatobatwa nezvina apo rona zisupa ravakabata iro avera tidzoke mashure hanzi aveno maybe mungatwaise kana kumazi tovatera ikoko kunotenga madomasi. Kuna vanhu vanenge vachitoda baba. Koenda karoramba kudzoka mashure. Let me see what's going on here. Maita munyama ndada kuti muone super kadzoka super rakabatwa naBlazi sekoko totera tinodzoka nawo tongotedzerawo zvavada kungotiita, asi kuti tibve mustriti ndone zviita tongorohwa tirimo. Munongorohwa murimo mastriti? Tongorohwa tirimo, hapana kwekuenda. Kubva patakapedza chikoro kusvika izvezvi handisati ndambonzwa indastry yekutora vanhu kuti asi ndakatopasawo. Asi uchivhenda unotongozvipa wega nechihwindi, hakuna CV. Isusu kana taakudzingwa murodhi hatizive kuti tinodyei, tinorarama sei, nekuti vana vedu takavachengeta nemurodhi imomo. Saka izvinezvi kana taakudzingwa muno murodhi hatichazive kuti toenda ku tinodyei, torarama sei. Vana vedu vacho ndivava takadzidzisa, havana futi kwekuwana basa, vari kungotambudzika sezvatiri kuita izvozvo. Saka hatichazive kuti toitawo sei. Inini but inini zoti ndounyatsa kunzwa hangu council vari kutsvaga mari here pazviri kungoitika izvi, kana kuti vane nzvimbo here yavanokwanisa kuisa those people? Right, mangozvinzwira mega vanhu vachitaura, vachikurukura, vachitaura kuti aiwaka kanzuru yacho ine nzvimbo here yairi kufanira kuendesa vanhu ivavo, nekuti mukavadzinga muchavapa mabasa here, muchavaitira plani here. Mawana pane imwe song yaHosia Chipanga zvikanzi kanzela takakuvhoterai, takurequesta meeting but maakutaura kuti muri busy, hamusisina basa nesu. Mawana endewo vanhu vacho mune problemo futi pakapera 5 years muri kungonoramba muchivhota futi the same thing.
hamudzidze hamuteerere. Saka zvezvakadhakwa. But on the other hand, tiri maZimbabweans tese tinofanira kudanana, tinofanira kusimbisana, tinofanira kunzwirana, tinofanira kunge tine moyo werudo handitika. But ngatise musoro pamwe chete vanhu vakwanise kutengesawo, mavhenda akwanise kuita sei, akwanise kurarama, munhu wese akwanise kuita sei, akwanise kurarama. Ndo video yanga ndichingofamba nayo ndichingokuonesaiwo 2 minutes. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.